Achangade kukuzivisai zvakare mhuri yeZimbabwe ndechekuti chirongwa chino kana muine vanyarikani nekuti topic yacho kamunongoiona haina kumira zvakanaka kana muine vanyarikani musaone muri pamwe chete. Anga akamira pakasituru kwake so kemabhatiri kaya kakavha kebhatiri kaya kuti asvigire anyazosvikira mudhara aitwa basa ndikasvika ndikati kokule haufa zvikanzi daenda nadzo kudhibhi ndikati haiwa unoenda nadzo kudhibhi sei mombe dzangu inini asati amboenda dziite izvo ngavabhadhari ndoda kuti vabhadhari ngavatengese mabhaya aripo utengesa undipa mari zvapera zvikati zvikadaro ino paninodzorwa mwoyo wangu ipopo semugarisani naye akasadaro handifungi kuti panomira zvinhu zvacho zvikanaka. Mane nguva yakadiko muchini wakashata aiwa akatokura akatoita 2 years manje nguvacho zvekuti akachatopomwe kuti pesa pataimbondomwa usingakoli akavacho saka zvekuti mwene mwezi ro atobatwa hapo ndipoti kuti uregera kuuja. Kazuwai mhoroi linjani nhasi uno tadzoka zvakare vedwe zviri kuitika munyika yababa zvinototyisa. Paya takakupaika nhau yamama vakatizira kumukuwasha vachigara pamwe chete nemwana wavo pamurume mumwe chete. Tikagokupaiwo nhau zvakare yatezvara ndekuchimhanda uko tezvara vakarara nemuroora. Nhasi unoka atiri kukupai nhau yababa vekuvatawo nemombe. Kudya bota kumombe zvakaoma. Chinonetsa panhau yanhasi ndechekuti baba ava vave chikuru uyezveka hanzi vakanga vatotakura katini kekutsika pamusoro kuti vakwanise kunyatsosvikira mombe. Chakakatyamadza vaoni ndechekuti mombe yanga yakapfavirira kuratidza kuti hakasi kekutanga yanga yatojairira. Mukaka yatiri kunwa iyi idzo nyama dzatiri kudya idzi rakuzita ndinodzi Andrew Neshamba ndonauya tiri kukupaika muzuva ranhasi tiri kuno kwaChief Makuni kuRushinga district. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Asi tisatatanga chirongwa chedu chezora nhasi ndoda tumuuyeka mucomment section mundiudza kuti zviri nani ndezvipi kuti ambuya vatizire mukuwasha kuti tezvara varare nemuroora kana kuenda kumombe. Muchirongwa chedu ndofunga painterview yangu yandakaita nababa ivava vekuvata nemombe pakabva pazosvika muzukuru wavo anga akuda kutotivhiringidza kakuti hanzi muri kuitei munomboita nezvei ndiani akupai mvumo. Shuwa tomirira kupiwa mvumo kubvunza kuti nhaiwe wakavatirei nemombe abi yangu we musadaro. Maiona here Drumas Media inedzidziso murondore upenyu mamuona here Andrew Neshamba anedzidziso murondore upenyu maiona here Drumas Media inedzidziso murondore upenyu. Ndinetwa Terence Maroto ndikamuka kumu5 ndichienda kwandaitendawo ndasvika padanga rake pazasi pedanga rake ndaraka umo aiita basa rake ndikasvika ndikatanga kuona manje mutrauzi uri kurowa uchiita kuratidza kuti panozvikuitika saka ndikashika kuzoti munhu here kana kuti chii chiri pamombe. Ndikasvika pamombe paya ndikutomuona ari busy anga akamira pakasituru kwake so
kema battery kaya kakava ke battery kaya kuti anyaso aswigire anyazosvikira mudhara basa ndikasvika ndikati kokule haufa zvikanzi daenda nadzo kudhibhi ndikati haiwa unoenda nadzo kudhibhi sei mombe dzangu inini asati amboenda tese kudhibhi ndo zvandikataura naye ndikati da kuudza nyaya yani momsi kubasa right. Tiri ipapo imi makasvika kudanga kwenyu aiwa mombe dzangu hadzina kurara mudanga musiwo alright dzikaenda kudanga kwake pazasi pedanga rake ndopa akabva atora mukana zvichireva kuti hausi mukana asi kuti angatova nenguva achizviita zvimweni ndoti ndamubvunza kuti makambozviteerera nzi aiwa imhepo yangondibata mhepo hatingatarisiri mhepo ikadaro mazira unoita akaroora here uyezve mhuri yake ingava yakakura sei mudhara watova anowazukuru wakuwasha hakura zvokuti eji yake funga kana mega mamuonawo zvayo ndonga ndezvemishonga ndezvemishonga right pamanotaura kumba ndikanotanga ndauya kunoku ndikanotaura kunoku because kunoshanda momzi network inonetsa makatanga mataura kwamambo ndazobata momzi kuti ndo zvaitike ndaona mudhara chikorobhera mombe yangu saka imimi muchinoripota uko akangotanga nekubvuma here kuti ndozvandaita kana kuti akamboramba alright uyu mudhara uyu ndichingoripota achiona samoni handiti akabva atouya ega kutokumbira regere kuti ndo zvaitika ende shuwa ndo zvanhu zvatoitika haana kuudziwa nemunhu akatouya makuseni yacho nyaya isati yatombotongwa zvisati zvataurika bva uye kutaura kuti handikumbira kuregerera hamene kuti imhepo dzanze ndibata sematauriro yake taiva ndinonzi Godfrey Falcons Maroto ndini muridzi wemusha kana kuti muridzi wemhuri yakaitirwa zvinhu zvakafanana nasaizvozvo uyu angaitsanangura wemwana uyu ndiye last born akaona chinoitika ichocho saka tatiripotera kuti ndozvaitika kuno takamuudza kuti no iwe chienda kuno vanhu vanozviremera kuvaudze nyaya ipi iyo nekuti haisi kuita sei yokugarira shuwa akaita mwana akaita saizvozvo watazouya usiku tichibva kubasa kwakunosenza madzimai anga aya watazouya mangwana acho tikandidare riri mangwana sefriday wacho isitikava yechina saka tauya shuwa dare rakaitwa akatongwa mumhangari akataura sekutaura kushuwa chokuti akaona munhu mumhangarirwi hapana chaakaramba abvuma kuti aiwa ndizvozvo chaizvo ndozvandakaita saka dare rakatonga ini ndanga ndati isisu mubhadharo wacho wese ndanga ndaita kuti paite mombe 8 ndanga tichida kuti dziwabhadhari pakati pacho pane mombe yekudzorera mombe yaitwa se yashinwa saka dare shuwa rakatonga akazotidzosera kusvika tasvika pamombe 5 isi hatina kuramba tikabva tati hazvisinei ndizvozvo saka pakuzobhadharwa apa manje mombe yedu iyo yakaitwa iyo ine zamu saka zamu razvisidzwa kuti mukati macho munei muno munhu here kana kuti muno mombe nekuti zvinoshungurudza uyo kuchinyatsocheredza kuti shuwa mukuru uyu anga achizviita nekuti mukaka wandaizombokama wanga usingakori nekuti ndikutonza mwoyo wangu uchitomira kana ndingakufunga nezvazvo nekuti zvakatooma zvichiitwa izvezvo saka radaro dare radzora mari iyo tikati achibvuma saka ikazotongwa saka zuva ranhasi rino iri Sunday kuti tada wanga wati mari waiwana ikaita sei yekubhadhara mhosva dzavo saka wabhadhara wakwanisa kubhadhara mombe 3 nedzimwe mombe 2 dzavaifanira kuita sei dzavaifanira kunge wachibhadhara kuti dzikwane pamari yakanga ichichajwa pamombe imwe neimwe saka mombe dzacho dzidiki saka tangotisaiwa zvisinei iwo wakatengesa mombe dzacho kuti pamari inowirirana nemari yomudare yomombe $200 saka ndo zvanga zvisiri nyorere kunge muchingotambira diki dzacho nokuti pamwe havachatobvise kana chiitiko chaanenguva chapera aiwa isisi nezvematare yafanike zvikaita inini ndinoziva nezvematare chaizvo ndinowithdraw nyaya todzorera mari haimbondi chichinetso chokuti ndidzorera mari dzavo yangu toenda mamwe matare katotora amwe matanho yakatisiyanei zvishoma nokumhangarirana nokuti kumhangarirana kuwirirana zvikaita mudhara wezvo hazvinei nechekuita nematare izvi sezvandinoziva nezvematongerwo edzimhosva saka ndinogona kuwithdraw nyaya yangu yosiyana nezvekutongana kumadzitare edzimhosva toshandisa pamwe zvichida pamwe zvinogona kuita zvakanaka saka handaifanira kuti ndibvume kuti nditi mombe idzodzo dziite izvozvo ngavabhadhari ndoda kuti vabhadhari ngavatengese mabhaya aripa utengesa undipa mari iyo zvapera zvikati
zvikadaro ino paninodzorwa mwoyo wangu ipopo semugarisani naye akasadaro handifungi kuti panomira zvinhu zvacho zvikanaka. Mane nguva yakadiko muchini wakashata? Aiwa akatokura akatoita 2 years manje ngacho kuti akachatoponga kuti pesa pataimbondomwa usingakoli saka vacho saka kuti mwene mwezi ro atobatwa hapo ndipoti kutoregera kuuja saka pesa pakumwa chete zvikangofanana zvikabatana kuti munozviona usei mizvo. Alright, saka isusu tiri kuti pakuripwa kwamaitwa imimi marodza mombe here kana kuti muri kuripwa zvamaidyiswa kana kuti uyezve mambo handira kunzwa pane chimina kapa varipirwawo chii? Ndizvozvo mombe dzavo dzamambo vari kuti panzi wachabhadhara mambo wakaripisa mombe 3 nehwai 1 muwirirano nechimina handiti vakaita chimina saka izvezvo wati panzi wachazobhadhara asi ndizvo mambo izvozvo izvo saka mambo akati achapihwawo miripo wake ndisi kuti achapihwawo riri asi mukuzoona kuti nyaya yacho mamiri yake yakaita manje hama yangu ezvokuti haisi nyaya handi kuzoona kuti ingade kutongwa inyaya isiri kutaura kwamaita kuti uri muhwaeni haifaniri ichitongwa saizvozvo saka uku hakusi kubhadhariswa kunzi kudya mukaka kwandaiita sevagarisani semambo zvinoremekedza mambo sevagarisani pamwe chetepo hakusi kulipa hazviripikiba izvi asi kuti kungobvuma kuti wana tinawo wazukuru tinawo wanodawo kugarisana nawo zvikaita sei zvakanaka ndosaka tangobvuma kuti zvisinei ngazvipere zvikaita sei zvikadai asi manje ipapa takada kuti taripisana kudai kana takazvikadai tinondokumbirawo hachazivi hama yangu ndakungokutaurirawo ndimi kuti mundoudzawo nyika iyi kuti iti magariro handitika yomuoni noano akaona neisusu wagarisane nawo kuti tinogarisana sei handichaziva kuti tinogarisana sei ipapo panotodawo rubatsiro manje kunyika kuti kana zvinhu zvikadai zvichiitika zvakafanana naizvozvo vanhu vanogarisana munzira iko kuti tipa next door muganhu yedu iwaya ifenzi ndio muganhu yedu nomukuru iye fenzi chaiwo izo fenzi dziro kazowana chikoka gumbo vanhu vanenge vakuti haisi nyaya iye ndiyo nyaya uye mwana iye akaona iye akangoti fesukei tangoti zvabva nokupi futi pamwe nichatorwara chirwere chimwe chinonzi tisingazikani chinobva through that process saka pamwe ikapuwa AIDS kudya mukaka uri condemned nezvinhu zvakasiyana siyana various saka mukuona zvese izvozvo zvinowanika pamunhu saka ndachikumbira kuti zvinobatsirika seiko kana kuti tinoita sei nyaya yatongwa zvaine asi magariro manje ndio chanetsa naiwe shama adzoka apo kwakaona mombe ichikibiriswa kudaro anga kapfeka kondomu here? Angasi zvokunyeba here paunoonekwa nemudhara apa akatomina zuva chirwao ndikatoona kuti munhu akutoita basa rake shuwa ndatomuvhiringidza madhiri anga aita saka wakasvika umuti chiwo wakasvika mumurwa mapendekete here kana kuti wakamuti makadii kana kuti wakamukwazisa sei? handambomukwaza ndikangosvika ndikati kokule mukuita sei mombe iyi zvikanzi daenda nadzo kudhibhi saka ndikashaya kuziva kuti dhibhi ndiroro here kana kuti dhibhi rakewo ranga riri rokumwewo pamwe aitodhibhisi akapa nguva iyo because akati tidaenda kudhibhi aitorowo zvomutinyiwa wake. Nauya tiri kunzwa zvakafamba sei? Aiwa zvazvikaita manje tikamuka kuseni kubva pamba taida kuenda kudhibhi tadaro manje munoziva nakufunga kuti chii chikangondipoterawo ndopandikazo mombe dzedza dziri kudanga rangu ndopandikafunga mweya wakaipa ipopo fanira ngobata mombe kutoti ndikazongoerekana kupepuka so ndatonzi nomuridziyo hei ndopandakazototi kupepu kundikiti ndikwakachena kude zvachiita kuitika ndizvaiti kugona kuitika kana usiku saka ndo nhau iripo mamuri pachena chena pachena chena apa pakahanda zvapena panozvimutswa zvishoma shoma ndo zvakaitika. Hamuna kumbogara makange mazviita here kumashure uko? Kana handina kuzviita kumashure kana zvinanasi zviri kutotinetsa kuti chirudzii. Pane mhepo dzanga dzabata? Pana mhepo dzatosimwa. Asi imi mune mudzimai here? Hongu aripo. Nevana here? Wana hobo.
Okay. Huyu akatoa msuko. All right. Kwa ndo na shamba ile. Ndinonzi Tashinga Mzika, ndiri mukurukota wa Chief Makuni, ndinotonga ndiri mudare machief Makuni. Takatonga nyaya yemurume anonzi Graham Musana, akawaniwa achibata mombe, achirepa mombe, achita mukadzi ya Falcons Maroto. Akawaniwa nemwana wake nguva kuma 5 o'clock AM zekuseni. Saka takazoitonga iye haana kuramba nyaya yake musi weflight yakawaniwa musi wechina kuseni. Takazoitonga flight akakumbira dare kuti tongewo pakati pemazuva sezvo nyaya inonyadzisa. Saka takazoitonga vakabvuma nguva mbodzi mombe 8. Saka vakazobhadhara mombe, vakazochajiwa mombe 5 nekutadza kwakaita Chimina. Vazonzi mombe 3 dzachief dzepasi dzinopiwa mudzimu nehwai rekuchenesa, nokuti hazvibvumiwi kuitika munyika pakugara pachiwanhu. Saka vazobhadharana mombe dzavo 5 nemombe dzeChimina, azobvisa 1 nehwai. Saka dare rabhadharwawo. Saka idare riri kubhadharwa vati vari kulonga, havasati vabhadhara. Havasati vabhadhara dare, vangobhadhara avo vakatadziwa. Vakatadziwa ndo vabhadharawo. Saka vabhadhara mari inoita 600 kwasara 400. Ngwanzi mombe 5. Saka vakangotozoti 200 pamombe nemari yedare makosti yawo. All right. But zvitiko zverudzi urwu zvinosimboitika here mudunhu rine? So munhu hazviitiki kumunhu mukuru akadai so. Zvinoita kungoitikawo kuvadiki vasati vane mano. Saka izvi zviratidza kuti zvine chimwe chiito chekuti pamwe mheno, pamwe mushonga here, nokuti mombe yacho inonzi yenge yakamira, yenge isingatomboiti zvekubhibha. Saka zvinotoshamisa chishamiso mudunhu waChief Makuni, chishamiso. Kuti mombe yaitotapirwa haina kana kumboita hashawo. Zvinoratidza kuti zvinenge zvemushonga kana kuti mheno zvikaitika kuti kana kuti imhepo, anenge akasundiwa nemhepo here apapa. Zvinhu zvinotoshupa kuzviziva nokuti munhu akangozvitambira kuti shuwa zvaitika izvi izvi. Arikutanga kutoshamisikawo nazvo kuti arikutanga kurota nokuti akabvuma zvake. Chief Makuni, messenger of court. Ndinoshandira Mambo Gwangwana, Mambo Chipara. Chikonzi pakutora mombe hachina nguva, hachina time, boss chikonzi hondo. Zvakafanana na debit. Chandoda kuziva inini chiitiko chakaitika chekuti mombe inorepwa munochiona sei? Zvinonzi pakurepwa kwemombe seni zvangu chikonzi ndikatumwa handina tsitsi pakutora zvinhu. Bosi pakurepa mombe ka kutouraya upenyu hwemunhu, pamwe mushonga, pamwe chiwanhu, pamwe un'anga here. Aini ndaigona kujaja mombe 30 kana 45. Bosi ka utsinye huyo ashaya shirikadzisina vanhu kuenda mombe. Pakutora mombe ndoshandisa errors for judgment. Ndinonyora chief. Handitumwe namambo kutora mombe. Handitumwe nomaasesa, notumwa nomunhu arwadziwa kuti enda paumbapo mapepa anga kutore mombe undipe. Ngwarike kundishungurudza vanhu muZimbabwe, ukandiona. Nyamaropa manjika anotsika yokurowa wasungwa pabonde. Kuno kwa Makuni wasungwa atuwarowe. Tinowaisa cheni towasungisa. Nyamaropa anolowa. Yeyo anolowa yeyo isaturowa vanhu. Kunyange zvazvo nyaya iyi yakatongwa tisipo, asi tazowanawo mukanaka wekuona padoko vachibhadhara mari yacho. Akomana pfuma yese iyi kungoendera bonde. Kana muchida kuziva chinhu chinoita kuti vanhu 90%, if not 95%, if not 99% vasapinde denga inhau yebota. Naizvozvo regedzai tikupei padiki patakawanawo vachiripiswa. Yakosha kuita sezvo maita zvakakosha.
Mario era caldo badana. Saka makazoti chiko nayo nare nomombe yenyu mati kuti makazowirirana kuti chimushiyo chibai. Chanduza. Kanonifundisa mazuva ano. Ndokuti kukusha ngare statement ino kusungisa kuti mukati mimi wapedza wakasapedza wabhadhara mombe kwete kuti ndingwarire kuti inondisungisa tetekera ikati kutetekera mirai yamarodo Aiwa, ino ndimo kuconfuse kana mimi sekundaicha unofana chaikoko sikazokuti ndokuti watu wakati wapedza manza awo anovowagara manza wavagara wachabhadhariba amwagoniba kana ndikati ndinda mombe dzangu amuchavagoni wati ndapedza manza nosungirira statement iyoyo isisati bvunzi mombe kuna msana manzwa inyaya chete isati nazotoenda kubvunza kesi iyi kuna msana Aiwa. hatizvigoni kuzvibvunza baizvi iwo nokufunga kwavo nemaitiro akaita muchaona kuti havambobiriri kubvunzwa baba munhu mukuru kuipa bwarorezi kana vati zvavari kumba ndokwamunoona tichinetsana asi kana vachinzi inyaya ka havambobvunziwi yorai kuti wabhadhara mombe 3 wasara mombe 2 mamovha mapedza statement pavanobhuya kana vakabhadhara nhasi mavha mataiti edition yenyu mombe dzapera nyaya yadasi yapera watota statement dzikapera nokuti kwete kuita zvomhepo munongopedzera mataura namaita nhatu pasana mbiri ndizvo ne$65 yenyu mapozi handidi kutarisauga aiwa ndidiba izvozvo muno izvozvo musandero yenyu toda kungoita zvinhu zvedu tichigadzirisana dho zvingadzimbe asi ngatigadzirisa nemurunyarano tichiyanana naimachiyera haizi mari yekubaya isi mari izinacho tipe mambo mukuru basa achira akaita tinozviziva zvese izvi mani mimambo wacho mutaura sei kutesana iwe nenini kana kufana kuwirirana wanzwa atete aw andikana mapedza munozowira kuno aridzawo naaridzawo zvino semuru handitoenda kuseri kunopa makurukota aya yanopa mambo indaso kunopa makurukota aya mpululu wa mambo uyu mudata kuita sei muda nyaya dzisina basa risi mpululu nyaya yedu yapera andizvo zvefuziwa iwa ndizvo mambo anowana mari iyoyo $50 mpululu bazo kana mafika kuna zvokufura izvozvo hapana munhu anotongera mambo aiwa zvitozviziva mukwaroenza kuna chaunoziva kusimambo iwewe iwe kumombe dzikaenda kwakwacha kuidzingani zvapera atete aiwa imi muchine chike papa zvapera toda nyanyi maisiya metete kana panaendako aiwa kana panaendako ungaita ndiwanoziva wachiwega kukwa handi musanyanye kushupa ndaendawo ndainayo mari iyoyo muone kuti zvinofamba aiwa ndiripo pano imimi sarai munondiendezveka aiwa mitemunotsitadini ungasvika atete chiene namazemzemo ndadzini ngauye vega unokwete ikoko kwangu kuti ndapedza zvese
Ndochirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Tongai Tinzwe, munoti kudini nacho ichi? Chiri kupisa, chiri kubvira. Tongai Tinzwe. Ndoda kuona mucomment section muchitaurawo zvamunofunga pamusoro pezviri kutora nzvimbo nyika yakumawere. Tamumazuva ekugumisira. Andrew Neshamba signing off. Katsakanei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai. Asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.